mangwanani atiri kutenda Mwari tichipfuurira mberi nenhau yakaichaverengwa yabva kushumbirwa yekuti kana zvikadini ukambonamata soka unamate zvakare, kana zvikaita sezvisiri kufamba shaya chinokudhistebha kukontinya munamato. Vhangeri iri randionesa kuti kune zviro zvisingakasiki kuita ba. Ndinodai kuti mukasike kugaririsa maiki muita zviri nani because izwi rangu ratsika. Zvandionesa munhu waMwari kune zviro zvisingaiti nyore ba. Zvonoda kuramba wakasunge bhandi chaiko kuti Mwari kusvika zvaita. Zvaungada kuziya chaizvo kuti kana dai ari madhimoni chaiwo handese anokasike kumhanya ba. Kuna amwe ane zvivindi zvekumbomira, chero ukambotsanya rinombomira riripo, ukadaidzire moto rinombotoshinga riripo. But now we continue in prayer. Inoita kuti pane zvinozosvika pakusarenda kuti haatambozana. But tatadza kugarika panapa. Hallelujah. Inini ndine mazwi andauya nawo panapa ekungoti tenda basi, satsvake zvakawanda tenda, wotaura neneighbor yako kuti hapasi kune zviro zvakawanda maningi, panoda kutenda basi. Kana ukatenda zvinoita zvakanaka. Haleluya. Amen and amen. Nauye kuitika kwezviro handi yekureva kwemunamato ba, nekuise majagoni akawanda nematanzi anoti tinobva tati akomana tisu tasara, zvikashaya faith mukati munonamatira pasina. Haleluya. Matanzi haana kushata, but akashaya faith mukati munofira mahara, munokuwarira mahara. Haleluya. Zvikati mazuva anaya haachabviri kuda kuonekwa kuti munhu waMwari chaiko uri kunamata. Jesu imwe nguva ozotsiura kuti kana maakunamata musaita sawa, anoende papublic echidaidzira kuti anhu aone, endai pakawanda. Kwanga kuri kuda kunyatso kuti iwewe wega uite face to face naMwari, usimudze rudairo rwako kuti Mwari vari pano vari kundiswa. Haleluya. Ndoda kutaura nguva pfupi panapa ndigare pasi. Mweya Mutsvene akandibatsira 4 hours ndosvitsa. Ndawerenga bhuku raMaki panapa rine nyaya yandandozotora asi kuine zvaitika kumashure. Chinotanga kuwirirana Jesu nevadzidzi kuti ngatimboende Jerusarema, ngatikwize Jerusarema. Asi vari pakufamba Jesu unosangana nemonde. Bhaibheri wainoti iye wakati apa ndinoshaya here, onde randingatora ndikadya. But aswedera wakaona kuti aiwa mashizha azasi hamuna maondeba. Haleluya. Jesu paagumbuka ndizvo kuti ndaitarisira kuti ndichawana something but ndashaya. Kungari kuti ndatarisa une bhanire ndashaya, ndatarisa une uniform ndashaya, chibhukwe ndasi ndashaya, kuti ari kuendepi because handisi kuona.
akachambodzima aiomira agadzikise ripfipi remberi. Haleluya. Unonga wamubvuru uri papesi panakare zvabvura. Jesu achitsvaga kuti ndine here chandinoona muonde 1 2 ndine here chandingaona. Jesu unochishanda. Bhaibheri rinoti wakabva atuka muonde. Iwewe ndakutuka. Vapfuurira mberi nejeni yake. Maki unobva arekodha kuti wakaenda achida kusvika mutemberi kuti agadzirise nyaya dzemakasi ari kuitwa nekuchinje mari. Temberi iwe imba yaMwari chaiyo yemazokwadi. Aita izvi apedza. Jesu akudzoka. Haana chaakambotaura. Asi Bhaibheri inoti mumwe mudzidzi akachizoona kuti pane muonde wakakaona ndichakwidza. Jesu haakambotsvaga zvekudya akashaya. Bati tadzoka mazwi awakataurirwa muonde waoma. Haleluya. Ndopaari kuti Jesu muonde waoma handiwere wapakataurira mazwi. Jesu akati zvechokwadi ndiwo waoma. Haleluya. Amen. Amen. Vadzidzi voratidza kuda kuzwisisa kuti simba rekuoma kwemuonde rinobvepi. Simba ramatora rekuti muonde wateerera kuti izwi randaudzwa panapa handichagoni kuramba ndiri girini bandasi ndiome panapa. Mune simba rinoshamisa muropa repayana. Mune simba baba rinoshamisa muropa
se masita se sikatsamana imakiraiteri shakuno nakuita ndetse kutikana mushikamana mata chitenda ikutikana mana mata shamana matira shino itika shamana matira shino batika anina mamwe manzwanda uyanao paushana mata nepawana mata tenda kuti shamana matira shino itika azua Kutenda kuti zvisati zvasvika zvinokamushira zvaita zvariwa zvasvika zvariwa zvagoneka ezita raJesu kana ari pano ere masangano unoita step on faith kuti handisi kugombira gore rinei kana ndanamatira mari ingaitozviziva rejesta zvaita ezita raJesu mazuva
kutikana mana mata kune vari kupikisana nemishambato yenyu imi michamunoda kungoita chete kana mana mata siyana ine zvakawanda endai mumunamato wenyu kana kuri kutemba nyika taenda kana iri bhiza raita kana kuri kugarika pauna my God, hallelujah. Wefaka na tiritese. Shesina matoish. Pale pauno na kuita sheforce. Weka wamebado na kanota wadi. But my faith says yes. Tenda maneno mabana neana. Shabichana matira pauno. Hakuna chiloramba. Says yes, lore wale umemunu. Kuti hakuna chiloramba. Hakuna chiloramba. Yesu saye John 11. Lazaro wasatamuka. Anati mwari ndinokutenda hii. Nekuti munondizwa. Nasi munondizwa. Lazaro wasatamuka. Ndinoderai panapa. Alikuti chisati zvaita. Aiwa ini ndotenda. Aiwa ini ndotenda. Ndotenda. Kuna chinora. Hakuna chinora. Hakuna chinora. Wanapikisana nemisiana inao. Kamunoda kungoita kana mana mata isai kutenda. Nomenda kule masikani. Kabaye takutenda mpureye. Hapana chiloramba. Jesu chinoitika. Nezitara Jesu. Nezitara Jesu. Dinari kutenda mangwana nyano. Changana matira pano. Kumashati zvashika. Pati kutenda kunoti yes. Chinoitika kumapedu. Dinamuderani pano. Chikonzero kanamata natenda kuna baba kuna masimba ose usikiwalenga nepasi anesoramba naisa kutenda. Come on. Tenda yo chisati zvauya tenda chisati zvasvika mumatenda usati warorwa tenda usati warora tenda Pepira kanaka. Pepira ipo. Pepira ina maloro. Iwa sakafika. Sakauya. Masaka mama. Kuruma saka puma. Karai mati mari dinotenda. Dinotenda. Dinoshata. Dinotenda. Facebook page bata. Kuti varwekana ndato unamata pano. Whether they like it or not.
achieve. I'm going to progress. Developments are coming. Nezita la Yesu. Tenda mabala yana. Kuti zvinokoneka zvinoitika. Kana uchitenda kama nitsoka. Tiko wanaguwa kunamata. Hatina chimwe chatuna kuita. Tuna kuita prayer kuti ekutenda mari. Kuti mari masvika nemabhasi. Isati nane mari yezvebhasi. Mari masvika nemota huru. Isati nane finance inokwana. Kana uri pane ingofamba netsoka. Tuna kusvika kwende kutenda mari. Kuti tona kumutenda. Zvisati zvauya kumba. Tikutenda mari. Tinaye mari. Wezvishamiso. Tinaye mari. Wezvishamiso. Kana iri gore rino tinaye mari. Anoshamisa. Tinaye mari. Anoshamisa. Akataura izvishete bhaenda. Moses yekuoma yakasara ichiitika. Mukomana aye. Rudawo kumwe kutenda kuri panapa. Kwekuti uzvizwa kuti zvinosara zvichiitika upenyu. Chandiri kuziya ngechekuti zvandanamatira panai zvichaitika. Zvekuti pane uchafa handizivi. Zvekuti pane ucharwara handichazivi. But chandiri kuita kutenda kuti zvandanamatira ndiri panapa zviri kuzobatika, zviri kuitika. Aikomari basa kuti tenda iwewe. Tenda kuti zvinoita iwewe. Tenda kuti munorapika iwewe. Zvekuti ndicharapwa level ipi zvichafamba sei. Hatina basa nazvo. Chandiri kuziya zvichaita. Tenda iwewe basi. Zvandanamatira zvinoita. Zvekuti hausati waona basa imwe nyaya. Zvekuti richauya sei imwe nyaya. Zvaukuda kuita kuisa mazwi. Wotenda kuti basa richauya. Wefatone. Zvekuti ndichafirwa sei imwe nyaya. Zvauda kutenda basi. Unouya totokudaisa nemunamato. Unonzwa nezita raJesu hari vhesi zvekumhanya. Ndiyo uya unoti kana auya wauya zvati. Ndiyo unoti ndauya zvachose. Ndiyo watiri kuda Mwari. Wekuti kana tikamuudza we believe. Tanamatira zvichaitika. Ndangoti matero. Handisida kuti ukumbire. Handisida kuti ucheme. Handisida kuti uyimuti. Ndoda kungoti chauri kushuvira kuti dai chaita. Mwari nokutenda ine kuti chaita. Nokutenda ine kuti chaita. Hausati waenda. Zvizwe kuti Mwari kuti ndokutenda Mwari ndaenda. Iwe usati waenda. Zvizwe kuti mukati mangu pane kuenda kwatouya. Kuzvizwa mabhonzo muskeleton kuti pane kuenda kwakuitika. Nezita raJesu. In the name of Jesus. Zvandiri kutaura pana zviri kushauka kwaunobva. Ukashauka unoona mavhiri 11 ezvinoramba zvakawanda kudai. Iyi iri kuda kutenda basi. Tenda basi kuti zvinoita. Hallelujah. Ngoti namate pana. Chauri kuda kuti Mwari ndokutendai. Ndokutendai ndakamuramba asi ndakutendai nemurume kwaye. Wauya izvezvi nezita raJesu. Amato ingeza panapa tiri kutenda Mwari. Hallelujah. Ndoda kungoti kuti zviro zvisati zvabatana Mwari ndokutendai. Zvatobatana zvaita nezita raJesu. Hatisina kuimba matoda kusvika patinonamata. Ungosvika paunotenda Mwari. Kuti Mwari ndiri kuzwa mudairo hwangu panapa. Uchinditi zvaita. Uchinditi zvinoita. Uchinditi zvinogoneka. Nezita raJesu. Svika paunonamata uri ipapo.